mai ibasa. Kurera, kuchengeta, kukudza mwana harisi basa riri nyore. Asika tinoona basa iri kuti rinezenge rava basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa chino tinopemberera uye kuappreciate basa guru riri kubatwa naamai vanochengeta vana vane hurema. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kubudiriro kwa current uko kune mudzimai ane makore 46. Mudzimai uyu anonzi Unit Kavu. Ane vana vashanu. Gotwe rake Nyasha ndiye ane hurema. Zvakafamba sei pana Nyasha? Chii chakaitika kuti nhasi uno Nyasha azove ane hurema? Nyasha akatanga aine 3 years. Ndo pandakaita zvandiri kuita. Pandiri kuzopinda mumba ainotisi kuti mwana haasi sitori normal sezvaangari. Saka ndakangoti maybe pamwe anga akanyanya kukodzeresa. Ndima ndatomusiya ari mumba. Ndima ndabuda panze. Paakabuda mumba achizama kuregedza nditere kuna mama, akatadza kusvika pandanga ndiri. Aibuda tuti kudhora uko kwemozia dzimba dzekuairport. Ari kubuda kune fridge iyo achida kuya panapa. Aitadza kuti asvike panapa because mutsipa wake ngowanga wapasaidi. Saka ndanda kuzvinotisa panguva idzodzo. Ndaitotaura nyaya nevamwe vanhu vatataura navo nyaya. First, unai mwana ada kuya panapa but ari kutadza ari kutoenda uko. Uye kuno kari kutadza because force yemutsipa wake iri kumufosera kuenda arikuda kuuya but ari kutadza kusvika. Pandasimudza mwana mba ndapinda naye mumba. Semunhu anonamata ndakazama kuti ndakanzwa kuti asisi tomboita. Mandaisa mwana pamubhedha ndaiwacha saka ndandine tsvina. Ndakadza ndigeze ndimhanye nemwana kuchechi kwandainamatira. Ndikosi ndaiziva situation yepamba pandaigara. Kuti handatozombogeza because mwana akanga atanga kufita. Zvaanga asiri kumboita mazuva ese. Saka ndakavhunduka kuti kumwana chii chaitika. Saka ndangosimudza mwana mba ndamhanya naye patainamatira panga pari padhuze. Ndobva ndasvika patainamatira ndasvika imwe hama yandanamatira naye iri kukomva ndatoti handisi kuziva mwana kuti aita sei. Hanzvadzi munamatira uchi mwana wangu. Hanzvadzi yakatora mwana mumba yamunamatira. Ndobva aita right panguva idzodzo because ndakanosvika naye kuchechi achifita kubva pamba pandaigara. Hanzvadzi mumbatora mwana mumba yanamata. Patoti sisi rambai muchinamata because munoziva nyaya yenyu munoiziva mudi kuudzirwa. Pandakabuda mumba imomo mwana anga right kuti ndidzokere kumba. Kutongobuda kwandakaita ndichinosvika panapa nepamumango apa akabva atoita worse. Hamsati masvika kumba? Handisati ndasvika kumba. Handichiri muyadhi yekwandanga ndaenda. Saka sevanhu vandinamata navo vanhu vanonzwirawo vamwe vanotsitsi vaiziva condition yeupenyu hwandairarama. Ndipo vakati musachadzokera nemwana kumba. Skanda matext kuvanhu vandinamata navo kuti condition yaNyasha inakumira zvakanaka. Vanhu vese yaitinamata vanhu vakauya mubva vanamata mwana mubva aita right panguva idzodzo. Zvikanzi but tanamata hatiendei kumba kwasister ava tinoita prayer. Vanhu vakaenda kumba tikaita prayer. Taita prayer mwana akaita zviright tiri mumba. Kubuda panze akabva kuedza kuita serious. Hapana 3 hours apa zvinhu zvichiitika. Saka from there Nyasha anazomboita right. Saka zvinova zvinhu zvokuti Nyasha aita mafitsi iwayo. Ndaigara mumusha mamwene vangu. Zvakazotora kuti zvaitika pana Nyasha zviitike kuna mbuya vake. Baba vake vanga vasingagari ipapo nekuda kwemareasons ehama dzavo. Saka pavakauya vakasvikodzwa nyaya the other side. Havana kudzwa side remwana kuti chaitika bose vaisa zvanga zvaitika pamwana. Ndakarohwa. Manzwa. Mwana ari mubedroom ari kufita. Uri mudining muri kurohwa. Apa muri kuroverwei? Makaita prayer yekuti chii? Prayer makaita yarwasa mai vangu. Ndikati zvinoita prayer kana ndizvo zvimukati tinamata. Ndikaenda panze ndichaziva ndachinamata kuti post prayer chinhu chinobva icommunication yangu naMwari. Saka ndigone kukupindura mashoko iwawo. Saka munamato wamakaita marwarisa mai vangu ndakarohwa. Vapedza kundirohwa vakabva buda mubva vaita sei? Vabva vaenda. Pavakazodzoka futi the second time vaiti vakasvika pamba chavanogona kuita kunzwa zvinotaurwa nehama dzavo. Zvandotaura inini hazvina basa. Saka ndakapedza nangu noti zvitori right kwandiri.
handina nidhi yekukuudzai zvakati. Chandakangovakumbira chekuti ndokukumbireiwo ndibude mumusha menyu, kozi ndogona kungosimuka nemwana nhasi obva anooma mukantaurira ine statement, but chikumbiro chandacho ndechekuti ndokumbira kubuda mufamily yenyu, kozi ini zvandiri kusangana nazvo zvakandiremera ndizvikwanise. Kuti ndiende naye kufamily yekwangu zvinonetsa futi. Wataurire mashoko yandotogona kuzviroverwa ndotorohwa. But then dhera vakazodzoka futi kechitrue. Mwana angakumbira kuenda kumusha kwangu inini, ndobva ndoroti kuti mwana adiri kuenda kumusha kwake, ndokungobuda kwandakazoita, handida kuzodzokera kufuta. Muri kureva imimi kuti iko zvino izvi wanano yenyu yakatoparara, muri kugara mega imimi nemwana. Mungatitsanangurire here kuti iko zvino izvi baba vanochengeta here mwana, uye izvozvo zvekuti mwana iko zvino izvi akutorarama neurema huri paari, vari kuzvinzwa vakazvigamuchira here? Hama dzababa dzakazvigamuchira here? Pari zvino vakabhoda kumbouya vanga about 3 years ago vachinoda kuziva chii chakaitika pamwana wangu. Indaiziva kuti chii chakaitika pamwana, hazvinidhi muprofita, hazvinidhi chipi, kozi ndaita sei ndaizviziva. Vakada kurapisa mwana wangu, ndobva ndaudzawo mufundisi kuti baba vamunhu uyu vauya, vanyasha vauya vakanoda kuenda nemwana wangu kuchivanhu, kozi ndoziva kuti chiri kuitika pamwana wangu chivanhu. Ndimo ndakangoenda twice ikoko, hatazombodzokera kufuti. Pavakangoona kuti zvavabata zvarerekera kuvanhu vavo, vakabva vasiyana nazvo. Zvichida kuti mimi muri kutsanangura kuti mwana aita urwere uzvo, makatoendawo zvekuda kutsvaga kuti chii chaitika pamwana. Kune vanonamata, kune vanoita zvechivanhu. Ko kukliniki mama makazoenda nemwana here? Mwana ari kufita, makatora mwana here mukaenda naye kuti muedzewo kurorapwa kukliniki? Kukliniki ndakazoenda naye, pandakazoenda ndakambotanga naye pekutanga, makati hatisinzwisisa chii chiri kuitika pamwana. Yesi mwana ari kuita mafitsi, but hadzizi pari sedzatinoziva pachivanhu kuti kune pari. Indaine mwana kuhospital, but nekuda kwemasituations ekuomerwa nekudii ndaitakura maproblems emwana ndiri ndega. Apa ndine vamwe vana vada kuchengetwa neni, saka ndaizongopedzisa ndatsongoti chigeni kutasa problem sezvairi. Saka ndakazokwanisa ndomuka about last year but one ndipo ndakazokwanisa kuenda kuchipatara nanyasha. Vakasvika kuti mwana dambudziko riri pamwana chii? Vakangoti mwana vakangoiti pari handiti, ndobva ndati ndobva vamupa treatment. Saka vakamupa treatment iyayi, apiwa treatment ndakauya kunoko ndichimisa patreatment iyoyo, mwana akabva adzokera back to zero. Haachafambi, haachagari, haachagoni kugara zvatakaita izvo. Mwana anofamba, mwana anogara, ndo asingachataura, but anga asingachakwanisi kugara kana kurara kana kuita sei. Mwana asati arwara aiita zvese nekutaura nekuita zvese? Mwana asati arwara aitaura, aita zvese, aitoenda ndaitoenda naye kucreche, pozi ndaishanda pacreche. Saka ndaitoenda naye kucreche zvokuti nepacreche pandaienda papo vakapesa vati mwana uyu ari intelligent, ngaapinde muklasi nevamwe. Ndatomutengerawo mauniforms, aitoendawo kucreche nevamwe vana, achitongoitawo zvinoita vamwe vana. Kana ari maraims aitongoimbawo, ndo akanga achiri ne 3 years. Panoda kubharabhadzwa mubhuku aitokwanisawo kubharabhadzwa. Ukatopindawo kana naye muchechi panoimbawo vamwe mwana anenge achitoita sei achiimba, anga atongori normal asina kana problem. Iye zvino izvi Nyasha ane 10 years haatauri? Nyasha iko zvino ane 10 years haatauri. Ndezvipi zvokuti futi munoti mimi Nyasha haatoiti izvi nezvezvizvi? Nyasha haakwanisi kudya ega, bhozi maoko ake aya ane umwewu, anokwanisa kutora chikafu achidya but chese chinoperera pasi. Saka ndakuona the best kutoti ndita se mutoto chakumufidha ndomupa chinhu chanogona kuita ega kungomwa mvura. Tiri muchirongwa twice a mother, ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndomupa chinhu chanogona tiri muchirongwa twice a mother, ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndomupa chinhu chanogona tiri muchirongwa twice a mother, ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai vaNyasha nekuda kwekuti Nyasha ane urema? Matambudziko andiri kusangana nawo so far
ndeyekuti uri munhu one ekuti vanhu vanotokuselekta necondition yemwana. Nyasha haatauri, akwanise kuenda kutoilet ega, saka ndototi nditotsvaga madhaipa, nyangwe ndisitorina mari ndingatotsvaga e50 cents kuti apfeke dhei, nokuti haakwanisi kutaura. Handisi kukwanisa kumuwanira mari yekuti aende kuchikoro sofa. Zvinhu zvakandiomera because ndine vamwe vana true vada kubhadharirwa neni school fees. Handikwanise let's panext peni panotonenamo nhasi matongosvikawo dzidzi asina kuenda kuchikoro, mari yake fees haina kukwana, saka ndangomuti usaende ozoenda musi wemandi. Handikwanisewo kuenda kunamo zvinoita vamwe. Pamwe ndogona kungotosiya ndamuvharira mumba zve2 minutes, kazhinji ndotoriska zvekumuvharira mumba. Zvafanira kunotoda kumbonotengesa tunhu twangu twandinononga itwotwo, tunotengeswa midweek, vamwe vana vanenge vari kuchikoro, tosiya ndamuvharira mumba, ndonokasika ndobva ndatodzoka ndokuti ndimuwane ari safe. Because kazhinji kana achitorwara ari serious anogona kungobuda kutoenda, zvondogona kutomushaya. Saka nguvaitike izvo zvekuti akatobuda akaenda mukamushaya zvinotoitika most of the time, but vanhu veri munharaunda vakumuziva, saka vakatomuona achibuda pagedhi apa anobva kutomubata vodzoka naye. Dzimwe nguva anogona kubuda poshaya muona, anogona kubuda kana kurodhi yekumusoro, nomusi akatonobatirwa kurodhi yekumusoro kuti akutosvika kuCabs Road uko. Dzimwe nguva anogona kubatirwa kumusoro kana kuTuckshop. Dzimwe nguva pandakatogara panapa murikuna kubridge uko, unotoona Nyasha atoo kubridge, abuda usina kumuona, haasi kuziva kwari kuenda, hachazivi ndodzoka sei kumba, hachakuzivi. Because ndofunga pamwe nekuda kwekugwina zvakavhiringidza brain dzake. Plus nguva zhinji anenge achitotenga hembe, zvokuti sofa ndatone imwe problem yekuti ndakutonida kunge ndichitsvaga hembe ichienda every time, because zhinji dzangoomwena dzatsengwa. Saka ndo mamwe matambudziko andiri kusangana nawo. Kana ndikatonzi ndiende kumusha handikwanise kufamba long distance ndichimusiya, because dzitsiwo mwana hazvizoita kuti usiye mwana usiku hwese aine mumwe mwana anorwara. Because dzimwe nguva anogona kurwara mausiku, kana atorwara achatorara, anorara the whole night achifamba, akakwira pamubhedha, akakwira patebhuru. Dzimwe nguva anogona kungomwana atoone vanga batasa izvozvo anotone skari rikugodza, ndakangoona kutobleedha atotsemuka kugodza. Kuti ndiziti mwana arovera papa handisi kuzviziva, because mwana asingataura. Ati mimi tunhu twangu twandinotengesa, munoita basa rei imimi? Ndinonhonga zvigubhu, ndoita zverecycle. Mungatitsanangurira kuti zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai, moitei? Chimbotiudze zuva renyu rakamira sei? Ndaimbomuka na3 o'clock panoda kwemachallenges ezvinoitika usiku, ndakaregedza. Machallenges api aya? Munoziva kuti ndiri munhukadzi, unosangana nevarume vanoda kutokurepa, unosangana nevanhu vasinganzwisisi kuti uyu munhu akaita sei. Pamwe pacho takadzingirirwa nekombi yatisingazivi kuti kombi, takangoti maybe vanhu vari kutongofarawo, because mamune vanhukadzi nevanhurume vanga vari mukombi iyoyo vari murodhi. Tikangoti vanhu vari murodhi. Tasvika pane marabu, takutonhonga marabu. Patati tasvika pamarabu tichinhonga vairedusa speed, patinotanga kufamba votowedzerwa speed. Patakatanga kumhanya vakabva vamhanya mubva vatigarira kumberi, mbva vapinda nekumberi kwedu. Saka machallenges awo ndakaona kuti usiku uyu kuma3 am ndo time dzataitongoka idzodzo kuma3 am, but ndoda kumachallenges iwayo mazuva ano vanhu vari kupondwa. Saka takangoona kuti unogona kutoriska upenyu hwako zviri wese than zvazvanga zviri. Chii chaita kuti mimi mubva mada kubuda kuma3? Inyaya yekondisheni yemwana, because ndinotya kuti asare ega kwenguva refu, because dzimwe nguva anogona kuita mafits ari ega, panodonhera panenge pasiri panhu pakanaka. But kana ndiri padhuzewo ndechingomumonitawo, kana ndatodzoka kumba ndenda kutoita basa rangu ndiri panapa. Pamunobva nezvigubhu munozviita sei? Munongosvika kungozvisa munzvimbo imwe chete here kuti munoita sei? Pandinobva nezvigubhu ndinoenda ndozviselekta. Pekutanga ndotombosvikosiya saga rangu, ndobotanga ndoona kuti mwana ari safe here, kana pamwe nguva ndogona kunona kwadzoka, pamwe vake vanenge vaenda kuchikoro. Saka ndofanirwa kutovhura dhoo noona kuti mwana ari safe here, kana kuti ari safe ndoklina panga akarara,
ndobika porridge ndomupa odya, ndodzokera kuzvikopu zvangu ndonoselekta kusvina madepartments acho. Kana ndida kuwacha plastic ndowacha, dzimwe nguva rimwe dheiwo ndinozvipawo nguva yekuti ndakumbowacha, kuklina mumba nekuwacha washeni yemwana, especially zvinhu zvanyasha zvinoda kuwachwa everyday nokuti anodya hembe, anopfeka dhaipa, amunhu muhombe, saka dzimwe dzenguva kazhinji weti inotobuda remanheri ndotomeka sure kuti apfeka 1 handikwanise kumuka ndichimuchinja, saka ndinomupfekedza 1. Saka dzimwe nguva weti inobuda, mablankets ake anenge achida kuwachwa, ndonguva dzangu zhinji. Saka ndiye chiita kuzodhaya mvura mumugodhi, mudo kurima kagadheni kemuriwo semubereki. Panapa tinolodya hedu, asi muridzi wepa akangoti papo pekuti asi pekungoti tinokwanisa kungorimowo tumafechi tushomanana. Mati imi Nyasha aende kuchikoro pa10 years, kazhinji mwana anenge akuchikoro. Zvino ane shamwari here vanouya vachitamba naye kana kuti anongotamba nehanzvadzi yake yamamuchitaura? Nyasha haana shamwari. Munhu akatoenda achida kutamba naye vana mufarira, vana vazhinji inoda kutamba naye, but iye haatodi. Pakasvika munhu padhuze naye anotosimuka otobva. Asi hanzvadzi yakeyo ndiyo anoda kutamba naye? Hanzvadzi yakeyo ndiyo, ukatoona achisekerera ari kuona kuti hanzvadzi yake iri padhuze. Mati mimi haatauri, asi kunzwa anonzwa. Saka anonzwawo mumanzere kuti munozomboti dzimwe nguva akatonzwa nhingi ichirira pamwe anombozunguzirawo achitamba. Akazviguma kudhara. Asi aitombozviita zvekuzviita wachizunguzira achitamba, but iko zvinezvi kuchechi muchiri kuenda ine patatara mataura zvakasimba pamusoro pekuenda kuchechi kwamaenda muchinonamatirisa mwana. Iye zvino muchiri kuenda kuchechi here? Kuchechi ndichiri kuenda. Akagamuchirika zvakadii Nyasha kuchechi koko? Kana ariko anoratidza here kuti ari kunzwa zviri kuimbwa uye kufarirawo kuti ari pakati pevamwe vanhu? Nyasha iko zvino anongogarawo muchechi semunhu aenda kuchechi, ukangomutogara anongogara, but haacharespondi sezvaaita kudhara. Anenge akangogara muchechi. Akagamuchirika here? Vanhu vakamugamuchira here kumuchechi imomo? Vanhu vandonamata navo vakamugamuchira, vanomuziva kuti ndo zvaari, saka vakangomugamuchirawo sezvaari. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Vakamugamuchira, vanomuziva kuti ndo zvaari, saka vakangomugamuchirawo sezvaari. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Vakamugamuchira, vanomuziva kuti ndo zvaari, saka vakangomugamuchirawo sezvaari. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Vakamugamuchira, vanomuziva kuti ndo zvaari, saka vakangomugamuchirawo sezvaari. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Vakamugamuchira, vanomuziva kuti ndo zvaari, saka vakangomugamuchirawo sezvaari. Pamatambudziko avatsanangura muchikamu chapfuura, ndezvipi zvekuti vanoti dai zvaitika izvi zvinokwanisa kuvarerutsira mutoro wavainawo? Ndaishuvawo kuti dai ndakwanisawo kuti Nyasha aende kuchikoro, dai Nyasha akwanisa kuenda kuchikoro, but kuti ndimuendese kuchikoro iko zvino zvinhu zvakandiomera. Ndine vamwe vana tu vada kuenda kuchikoro, ndinoda kudya, vana vanoda kudya, vanoda kupfeka, ndine mubereki wacho ari 1, nekuti iko zvinoitwa zvababa wacho ndeimwe story. Ndakaona the best way kutongoti ndingokwanisa kunyarara ndichiona kuti vana vari safe here, saka vakawanawo chekudya, vakawanawo kuenda kuchikoro zviri nani. But iko zvinoizvi kuti Nyasha akwanise kuenda kuchikoro, mari iyo handisi kukwanisa kuireza, nekuti basa rangu ndiro rekunhonga zvigubhu nekuzvitengesa, ndo pari kukwanisa kuwana kubva fizi yevamwe vana tu ava. Nyasha kuti aende kuchikoro, zvikoro zvinhu zvanyasha zvinodhura, handisi kukwanisa kuti ndimuendese kuchikoro. Pamwe dai Nyasha anga achikwanisa kuenda kuchikoro, pamwe dai kunotsvaga basa, kana dai ndanga ndakwanisawo kuwana capital yekuti ndinowedzera kuhodha basa randinoita irori,
ndokwanisa kuhodha ndichidzosawo mari yacho pabasa ndichikwanisawo kuti ndikwanise kubhadharira nyasha wacho school fees nevamwe vaende kuchikoro. Ipapa ndo pari kubva mari yekuti tinodya. Nyasha anoda kupfeka madhaipa, ndo chakanyanya chinonyanya kundiomera dzimwe dzenguva ndopererwa semubereki. Mataura kuti mimi mushure mekunge mambofamba nemwana makazonzi endai kwaRare Hospital, maendako imimi mungati here imimi makanosangana nevamwewo vana mai vaive nevana vane condition yakada kuita seyanyasha kana kuti kutopfuura? Pandakaenda kuhospital ndakadzoka ndarerukirwa ngati nekuti nditasa condition yenyasha anofamba, anokwanisa kutombobuda panze achifamba. Kune vamwe vana vandakaona ikoko vekuti mwana uyu ari helpless, ari pauche, haakwanisi kubata, haakwanisi kundakada anything. Saka ndakadzoka ikoko zvechokwadi ndarerukirwa, ndikangoziva kuti mwana wangu anoda rudo. Nokuti ndakaenzera kuti mubereki ane nemwana necondition yakadai ari kunzwa sei. Inini ndakagara kunokumba ndisandaenda nanyaya kunyasha kuhospital. Nguva zhinji ndaigara ndichichema kuti asi zvakambozofamba sei ndisvike padambudziko iri. But patime ndakaenda nanyasha kuhospital ndichiona vamwe vana vari mumaconditions ari serious kudarika yanyasha, ndakanzwa kunyaradzwa mumwoyo mangu. Tinoziva kuti tichiberekwa tichienda kuchikoro tinenge tiine zvishuwo kataura kuti madreams atinenge tiinawo. Imimi ndezvipi zvekuti maiti inini ndoda kuzoita zvakadai so izvi kana ndichinge ndazokura kana kuti zvandoda kuita muupenyu hwangu? Ndichikura ndaitasirawo kurarama upenyu hwakanaka. Ndaitasirawo ndinge ndichishandirawo mhuri yangu, ndichishanda ndichizvishandira. Changa chiri chivo changu kunyanya, changa chiri chekuzvishandira nemaoko angu sezvandaidzidziswa nemubereki wangu. Ndo changa chiri chivo changu. Ndosaka ndaitoti chero ndikashungurudzwa ndaiti ndoenda kubasa. Handidi problem nevanhu vechirume sori, vanodzikisira vanhukadzi tasokuti vanhu vasina zvavanogona kuita pakurarama, especially kana wawanikwa uri mumhuri dzevanhu. Saka ndo upenyu hwandakararama, ndikantaura on my behalf, ndo upenyu hwandakararama kuti unenge uchingonzi uri mukadzi ari mumba, gara imomo, kana ukarohwa usacheme, usaite noise, ramba uri papi, uri ipapa, hauna sei, unofanira kuramba uchingogumira uripo. Ukada kuratidza kuti zvauri kuita zviri kukurwadza kana kuti watswinywa zvinokurwadza, ufanira uchema. Zvakaoma. Saka chivo changu kubva ndichikura ndaida kuzvishandira nemoyo wangu. Nguva yamaienda muchinoshanda pakreshi iyi, zvakazotadzika here kuti murambe muchishanda nekuda kwecondition yanyasha? Pakreshi pandaishanda ndakatomboramba ndichienda kunoshanda nekuti vakaona nyasha vakamugamuchira akadaro. Saka ndaitoenda naye kukreshi, ndichitoshanda ndinaye kukreshi. Chakazoita ndibve pakreshi inyaya yekuti ndakachinja kubva kwandaigara ndakugara kubudiriro, from Epworth to Budiriro. Saka kuti ndizobva kubudiriro ndichienda kuEpworth zvanga zvisingachaiti, transport yaizondiomera. Zvokuti iye zvino zvikuru kuti pawanikwa basa rekuti munoshanda muine mwana wenyu, mungaride? Ndinorida. Because chandinongoshuva ndechekuti ndoda kushanda ndichiona kuti nyasha ari papi, ari kuitei. Kana aenda kuchikoro ndogutsikana mwana iye chikoro achadzoka. Ndapi mashoko amunoda kukurudzira kuna naamai? Mataura kuti mimi pamakabva kuhospital makanzwa kurerukirwa nekuti makaona matambudziko mamwe akanga achiratidza kuti akakura kudarika renyu. Ndapi mashoko amunoda kukurudzirawo kuna naamai vakatakura matambudziko seenyu? Mashoko andoda kukurudzira kuna naamai vane dambudziko serandinaro kana kuti pamwe vane danda rakadarika randinaro ndeyekuti vana amai, idai vana venyu. Kana uri amai vane dambudziko remwana necondition isiri right, uri chiseko chenzvimbo yaugere, unotaurwa pausina kuswera, but usavige mwana wako, mubuditse pachena, mugezese, muitire zvaunoshuvira kuti mwana wangu ndoda kuti adai semubereki. Ndo zvanonyanya kukurudzira vana amai, nokuti vana amai vazhinji vanozosiya mwana uya akangodaro, haadi kuzonzarwa. Vanotonzwa vanava, vanotofila kuti zvandaitwa izvi hazvisi zvinhu zvakanaka. Saka vana amai
vabate zvakanaka vanavo, vadei. Toda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muchirongwa Twice a Mother. Svondo rinouya.